Huko chingamidza kwa tukuita pano pa Zim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuyo mukaona tabuda muza kuti aiwa pane nyaya hombe dzimwe chikisa dzimwe dzinoshungurudza dzekuti mukadzinzwa munoti vatanga vanhu vaye manyepo asi nyaya idzi dzinenge dzine vanhu vanenge vati aiwa isusu regai timbobudawo pachena tikudzei zvinenge zvichiitika mumagariro edu. Muzawana nasi ndine musikana wechidiki anonzi Asheo auya akati aiwa inini ndakarorwa ndine makore anokwana kuita 13 ndikasangana nematambudziko akasiyana mukurorwa kwandakaita. Mudzimai uyu akarorwa nemurume wekwamarange. Munongoziva kuti vanhu vekwamarange vanororwa vakawanda uye vari vana vanenge vaine makore asingatarisirwe kuti munhu anze mudzimai wemunhu. Asheo wakadi zvako? Ndakasima wakadini? Ndiripo hangweni. Ndiripo. Kukura kwako wakakura sei? Kukura kwedu takakura tingori pabarika babongo wangu ine vakadzi 5. Saka mukukura uku tangokura tiri mucheche kwamarange. Hatina kuendeswa kuchikoro. Baba vaitwa truck driver. Saka makuriro atakangoita isusu ndekuti taiti tichienda kuchikoro tikadzungirwa ma-school fees baba vaitoti handibhadharire mwana musikana school fees. Patapedzisira tatodzingwa pachikoro kunzi pana vadzidzi vana vasingaita sei vasingabhadhari ma-school fees. Padagara kusvikira ndakura kwakazouyawo inonzi Zaupu muraini medu. Ndo yakafamba ichitora vana vechikoro. Zaupu iyi ndobva yatanga kutidzidzisa tangoenda zvokuti vana vamwe vakapedza chikoro chitopindawo masikati. Then ndobva vazotanga kuti mwana nemwana izvo zvaakufanira kuenda muklasi yaanoita sei yaanoenderana nekugona kwake uye nezera rake. Ndo pandakangosvika mugrade 7. But hapana chisvinu chaimbozikanwa kana chainyatsoita sei chainyatsobuda nokuda kuti unosina kana mbobvira wadzidza mumaclasses. Zvadaro kana grade 7 yandatozomboita sei ndazotomboipedza. Ndakabva pakazongopamba pakatongoya murume akauya akanzi uyu murume uyu ndiye murume wako. Panguva iyoyo andakwanisa kuda kuramba because baba vakanditi ukabuda mucheche kwamarange ndinokuita zvandakaita nasisi wako. Hautsiki pano hatina kana chatinotambira kwauri. Saka ini semwana mudiki pfungwa idzodzo dzaitongoita sei dzaindivhundutsa kuti 1 takakura takapatsanurwa kunzi vana kwamaiguru vekwamaiguru akati kwamaiguru akatationana. Iwo mama wako wangu ari mukadzi wechingani? Number 3. Okay. Saka zvaindivhundutsa kuti nini ndikazonzi ndaita zvemusoro wangu ndabuda muchechi ndinoenda kupi kwandoenda kwandoziya even hanzvadzi dzana baba ndasiri kutombodzisiya. Ndangokura ndingosiya mai vangu nababa wangu. Mama yese vana sisi wangu ndasiri kusiya ndakazotanga kutosiyira pandakaenda kwasekuru. Saka kukura kwese waingoziva iwewe nevana vamai kumamuri vangani mumba menyu? Vana vamamai zvisvita 9. Ma9. Vana vamai vangu but panguva iyo takatongokura pandakazosiya ini ndakakura tiri 6. Muri 6? Vakazosvara vamwe ava ndarorwa. Okay. Mukuru uchirangarira kuti vaombe kwauriwo vangani? Pavana vamai vangu kana kuti? Vana vamai vako. Ndini muombe wacho. Ndiyo muombe. Pakazoita vamwe 8 kumashure kwako. Okay, saka wakukura makadaro? Tangokura takadaro. Alright. Tozoti vamwe vana pavanenge vachikura kunonzi aiwa regai timboenda kwambuya kuholiday kana kuti kwatete. Baba vembotaurira chauta kuti vasakubatanidzei nehama dzenyu chini? Vaita atibatani nevanhu vasinganamati. Saka vana tete hanzvadzi dzababa dzisinganamati. Vana mbuya vangu vasinganamati. Saka hapana itendedzwa kuenda kuhama isinganamati. Okay. Kusanamata kundeko kuti hausi kupinda muchechi? Hausi kupinda chechi kwamarange. Yekwamarange. Asi unopinda kwemwe chechi dzimwe chechi idzi? Dzimwe chechi idzi unenge uchipinda but yekwamarange iyoyo kana unotoipinda unochinzi uri muhedheni. Okay. Wakura iwo kungoziva hama idzodzo wazosvika pakutsvagirwa murume. Murume uyu wakamutsvagirwa muchechi kana kuti zvakafamba sei? Anga ari wemuchechi. Murume yanga ari wemuchechi. Wakangokomuniketana nomumwe murume wekusaidi kwedu kwainzi Nduku. Ndiye akazotaura namai vangu inini. Then mai vangu ndobva tangokarika murume natosvika pamba. Tosvika netushuga tuyi amen. Saka inini pakasvika munhu ina zvinondisa musoro kuti munhu yanga munhu anganzi ndiye murume. Ndakazonzwa inini ndakunzi enda unotambira vaenzi vapinde umba. Zvinoitwa kana nemwana kuda kurorwa zviya. Vandanotora munhu mba apinda umba tagara umba. Vamweso akanzi budai kusare ashina mai vake munhu. Baba vanga vasipo vanga baba madheso wabva wabuda because pakaitika nyaya dzekuronga idzi baba wakabuda mubva watoenda vanga ri truck driver. Vaidriver magonyeti ku? Vaidriver magonyeti kwaMukumba. Vachienda kupi?
vaiyambuka vachienda kuMozambique, kuZambia, vachidzoka vailodha mafuel vailoda. Saka zvazodaro murume uyu takabva tatonzi ndo murume wako mamone ero batanga kuintroduce ndiye Ashu ndiye Chisi. Saka panguva yacho iyoyo ndakambobuda panze ndikatonoti ko mama ndiani, mama ndobva nditi mwanangu atimbofuta kakuisa panopisa kana uchitokudza kuti uyu munhu aita se aite chitoziya zvatiri kuita. Ngoni makuru mangani ipapo ndo panda ndine 13 years andaudanana naye kana kwe 3 weeks mune angouya ndori kutanga rechitu ndobva auya achitontora. Saka takabva toyamba anditora ndobva taenda akangoti ndori kutanga rechitu ndobva yamba anditora. Pandakasvika ikoko kwakuine mukadzi 1 vamwe 2 vanga vakaenda kumusha kumasvingo because anga abva kufirwa nevana 9 mwedzi umwe chete. Vana 9 vana 7 mwedzi umwe chete. Anga ine vana 8 7 ndobva vafa mwedzi umwe chete bva kwasara 1 vemukadzi umwe chete. Vemukadzi umwe chete vanga ari 6. Vemukadzi umwe wacho wechi7 anga ari mukadzi wenumber 2. Okay. Saka time yakafa vana ivavo vamwe vakadzi vakamboenda kupi kumusha. Saka time ndakasvika paine mukadzi 1. Then ndakasvika uri musi wechipiri Sunday kuchiuya umwe mukadzi. Tapedza tobva tati muna 2016 ndobva kwazouya vamwe 52 kusvikira pakazosvika 2017 tata 8 vakadzi. Saka nekudaro tatangogara zvezvo kuti murume aiselecta vakadzi 8 aiselect 2017 ndo patata 8 2020 tata 9 tata 9. Saka murume aiselecta vakadzi aida mukadzi wake wenumber 2 neumwe mukadzi wenumber 3 neumwe anga ari number 7 ndo mukadzi aidiwa chete. Vamwe vese ava taingobatwa rafu. Yongoro wechi4 ndandiri number 4 sanganisira nemunin'ina wangu anga ari ipapo. Wekwa mai vako nababa vako kana kuti kwa mai mudumbu rimwe chete ndandakasira because mutemo wechechi unoti unororwa iwe nemunin'ina wako muri vaviri. Ukasatotora munin'ina wako kune zvichonzi awendi kudenga yangokafa. Saka anodzoka futi murume uyo oti ndauya kuzotora munin'ina kana kuti iwewe ndiwe unoenda kumba unoti ndauya kuzotora munin'ina wangu. Tinofamba sei? Tinoenda tese murume newe. Toenda tese then inini ndobva ndanzi unofanira unoti ndiri kuda bondwe rine chinzi bondwe. Okay. Saka ini pandoti ndiri kuda bondwe munin'ina obva adedzwa. Kazhinji kacho vanin'ina vanenge vatori tudiki tokuti pamwe tochingoti todaenda kunani nabamukuru chichi. Azhinji ukati ndoda munin'ina unobva wapiwa unzi ushu then utongokura achizikanwa unzi mukadzi wemumwe. Munin'ina wako anga ine makore mangani papo? Patime iyo yanga asati atombosvitsa kana 13 years anga ari kuma 12 years. But akazouya 14 years but anga atobatwa kudhara. Anga atobatwa kudhara basi paaiuya kumaholiday uko aingotosvika achita se achibatwa achidzoka kumba achidzoka kumba kusvika ranzi nomuprofita wekuchechi mwana uyu akanamba achidzokera kumba anofa. Mweya mutsvene wati ngaagare kumurume wake. Ndokutoya kwaakazobva aita futi ndobva asvika achitoswetawo futi nhumbu ndobva aita mwana. Ni makore wayo 12 iwayo kandanga kuma 13 anga kuma 13 iko kwakura but pamashure pese paingoya aitongobatwa. Zvaakatozondudza achiti pese pataiya kuholiday vaiita se yandibata. But ndasiri kutozviziva panguva yekuti vari kubata mwana. Asiri kutombozviziva. Saka nekuzokura kudaroka vakazenge taingobika pamwe chete takatanga achigara mu3 room muri 9. Takawanda kudaro chigara mu3 room zvekutoti pekurara painetsa wairara uchirwadziwa kana kuti usingashanduke nevana chigara mu3 room svikira landlord wacho azoti azvichaiti pamba pangu azvichaiti makuita se makuremera imba tsvagai dzimwe room dzakati wandei apa marumu aita madiki po wakaita notice wakabva watama muchitungisa wachienda kunonzi kuSunway City. Sunway City uko vakasvika vakawana imba yanga ine 6 marumu but 2 madining mabedroom anga ari 4 ndobva mabedroom aita 3 vakadzi vaigara vachiti 3 3 mabedroom vamwe 3 saka tagara takadaroka murume ndopanga akuchitiita rafu tata kushungurudzwa kushayiwa chekudya kushayiwa chekupfeka zvese
zvekuti chikafu chaicho ndichodyiwa na1 hauzvine kuti uri muzvere kana kuti uri chii. Chikafu chaidyiwa na1 dzemasikati zvese nevana 1 dzemasikati ndo paingodyiwa chikafu. Kupfeka hembe tata asingachapfeki. Inini ndaitozongopedzisira ndakudambura hembe dzakudhara dzasakara ndichisonera vana kuti vaone chekuita chekupfeka. Zvekuti unongotora usona chisiketi opfeka. Chandaitozotadza kusona mablouse ndo andaitadza, but zvimasiketi ndaingoita ndaingosona. Ukaenda uchiti vana havana hembe vaitaura kuti handina mari yekukwanisa kutengera mwana wese mwana hembe. Ndozvavaita. Ndira kudzoka kuti pakusununguka pakutanga kuita nhumbi yako yekutanga. Pakutanga ndakaita nhumbi ikabva yezvi2 ndobva yabva, yezvi3 ndo yandakazoita ndobva ndaita mwana musikana anonzi Mary. But hatisunungukire kuchipatara. Kune zvitsidzo chechi inenge itongoriwo nezvese. Kune zvitsidzo amunganyange mukanetsana mukarohwa nyange pakanzi pafa munhu nyaya inoenda kumapurisa. Zvinonzi chii? Nezi nyaya idzo dzingaenda kumapurisa. Mutemo unoti nyaya inoperera muchechi. Hakuna nyaya inosvika kumapurisa. Nyaya dzese dzoperera muchechi dzotongwa nevavhangeri kana iti nyaya hombe inoperera mukuru wechechi. Ndo mutemo wenyaya idzodzo. Hakuna nyaya inofanira kuenda kumapurisa. Saka isusu taitongoti kana tikaita nhumbu taenda panonzi pachitsidzo. Ndo patainosunungukira, taisunungutswa nemambuya. Zvekutotiwo kana pai patonzi munhu atadza kuzvara aita sei, unotongosangana netsaona yekutofa. Usandusi saka pakanzi chidzidzo. Kuti uri kutsidza kuti kufa kana kurarama. Ya chitsidzo. Because hapana vanhu vazhinji vanongofa. Vazhinji kacho vanenge vachizvara vanenge vari vana vadiki. Havakwanisi kuita kuzvara. Vanhu vazhinji vanofa. Kana kuti vana vari kuzvara vacho vana vari vachitodiki tokusunungutswa tunofa tusati vazvara mwana. Ndo zvinoitika ipapai. Saka nokuda kwozoti Mwari anozopindura zvake. Ina hangu handakazongozvara but zvakatooma ndakatopoza ndafa. Tinoenda ipapo pamwana wako wekutanga Miro. Uchienda kuchitsidzo dzimwe nhumbu 2 dzabva idzi, wazoita yechitatu waenda kuchitsidzo. Zvakanofamba sei kuchitsidzo? Apo uri mwana biko wano makore mangani? Papo ndandane 15 years. Ndandane 15. Ndandane 15 ndakaenda kuchitsidzo. Ndakaitika ndangoti ndichita nhumbu chingozikana kunzi ndane nhumbu iri pa1 month. Ndatobviswa pamba kuitira mapurisa kuti asaziva kuti ndandiri mukadzi wepamba ipapo. Because vanotoita secret. Saka ndaendeswa kuchitsidzo ikoko ndakasvika ndikagara ikoko kusvikira 9 months dzakwana. Wakaenda unogariswa kupi? Kugoromonzi. Ndokandakasvika ndinogariswa. Saka anotosvikawo kusvikira 9 months dzako dzakwana osununguka ikoko. Ndabva ndagara zvedzimwe 3 months ndakazodzoka mwana ane 3 months. Akura. Ndichingogara ikoko kwai kutori kutambura. Murume aigona kuti akauya asingakusire kana mari kuti utenge mavheji. Ukataura kuti handichisina kana matemba ndikumbiro matemba wanga asingatengi. Vaingokudza kuti chikuru kutsanya uri pachidzidzo. Saka ikoko kuchidzidzo hakuna here ivo vana mbuya vanokusunungutsai havakwanisi here kupa madzimai anenge auya pachidzidzo chikafu kana nezvimwewo zvakaita semagumbezi kuitira kuti vana vanenge vainawo uye apa uri muzvere futi unenge uchida kudya chikafu chinenge chiri nani? Vanenge vasitori nawo. Because iye chidzidzo kwacho koko muridzi wechidzidzo atori nevakadzi vakawanda. Saka kuti uti mbuya vakupe chekufuga uko vane mhuri. Vatoriwo nevana vavo. Vari kutorarama life iri kutorwadza. Ndizvekutoti kana vasununguka vamwe vaya vanokwanisa kuvati bhare sipo. Vamwe ukakwanisa kuvati 2 kg sugar ndipo vanotombodyira. Havana kana kwavanowana chinhu chekuti vanokupa. Saka vanenge vakatotembawo kuti pamwe munhu andasunungutsa ngonongoti 2 kg yeshuga. Vanenge vachitotamburawo. Hapana hauna kana anombokupa. Kune kutotambudzika kwega kwega. 3 months dzakwana wadzokera kumba. Wakasvika kugamuchirwa sei pamba? Pamba pandakasvika futi ndikatombovharirwa ndichinzi ndisabuda panze kana kuwacha manepi. Because vanhu vainzi hapana kufanira kuzviziva kuti ndiri mukadzi weshe wemunhu because nyangwe bhodhi ndandingori kamwana. Zvekuti vanhu vemanext vaiti vakabvunza zvainzi mwana yakafirwa nevabereki vake saka baba ava namai ava ndosara pavanhu. Saka hapana aiziva kuti nini ndandiri mukadzi weshe wemunhu. Kunyange vamwe vakadzi vese vakazouya kumashure vese. Hapana izi vaingotodedza mukadzi mukuru achiti mama. Mukadzi mukuru wemurume ainzi mama.
sema itongoti mama zvekuti tese taitongoti mama tichongojaira kunyange kutozobva kwandakaita nangobva ndichingoti mama because hapana aifanira kuziva kuti vana ava vakadzi vaitotya kuti zvikangozikanwa vanoita se vanosungwa because munhu wacho aito abuse zvekuti ukangozikanwa unzi wataura nemunhu pa next door wairohwa airohwa ngozikanwa unzi wataura nemunhu pa next door wabuda panzi usina kupfeka heti wairohwa zvekuti inini ndakatomborohwa zvokurohwa kukuwara kukwatuka ita maronda kumusana but kubva ipapo ndakutya kuti nemarohero andakaitwa paya munhu akazondidzokorodza futi ndinoita se ndokuwara ndanda kuti pese paanenge ada kundirohwa ndaitiza ndonokutsidza kugara pai musango paukarohwa ipapo wakanga waita sei pane chinhu chinonzi chifire extinguisher chechi musiwo ndakati ganimboita tara muroom mawo because bedroom ngoshandiswa nevakadzi vese bedroom 1 ndobva ndati ganimbovhurawo zvinhu ndichiita tara vandadhuma fire extinguisher chechi mbachabuda zvinhu zvese saka kuzvibuda kwazvakaita vanga vasipo vanga vabuda vanga rubasa vanga ari makanika saka ndadhuma chinhu chevadzoka ndakasvika ndikaudza kuti ndadhuma chinhu ichi chine zvinhu zvachabuda ina handisuziva kuti chii because chakandivhundutsa ini nekutoziva chainzi chii ndichinoshandi ndasingatoti asi singasii ndobva nditi fire extinguisher ina basa ndakutobuda dhoo ndopakandidzoka pano wadi kutsvaga foni wafona kuti ndadhuma chii ndadhuma chinhu ndikati handambozvifunga ndopakanditsvaga shamhu panguva ndakatombofunga kuti majokes mbva wabuda bva wanotema shamhu mbva watanga kundirohwa wanotibvisa hembe dzese vandarohwa ndakarohwa zvokukwatuka pana ndine mwana anga ine 6 months wokutanga iye ndo wandandinaye ine 6 months ndobva ndarohwa zvokusvika pakudambuka kumusana kwakaita maronda ndatadza kana kurara nekuzvekuvhika shamhu maoko ese anga akazvimba saka ndakarohwa kubva ipapo ndakatongoona kuti ukanzi uda urohwa akabheta unotiza pane kukwara saka ndaiti dzangu kuti nyange ndikanogara musango zvine zviri nani ngekuti pamwe pacho ndaitomboita 4 days ndiri musango ndichizoti kana kwaedza ndaingofamba mumaraini ndichitsvagira vana vandendinawo chikafu because pese pandaitiza ndaitiza nevana ndasingasiyi vana tichienda ipapo pakuti waitiza nevana ndanzwa zvameri mwana wekutanga wechipiri wakazomuita wani makore mangani ndakangoti 2018 ndichizvara 2019 ndichibva ndazvara futi saka vana vakato vakana kutombosiyana tikangoda kuenzana leso saka ndangoti 2019 ndichibva ndazvara ndopandakatoshayiwa kana chekupfekedza kubva pandakazvara 2019 ipapo because hana kana kutengerwa kana vhesi kana nepi kana chi mama wangu ndo vakazotenga tuheti 2 netudress 2 netumasocks ndobva watora manepi emwana wavo avaipfekedza kumashure ndobva vauya mbovandipa mwana anga asina kana chinhu chokuti anonzi anopfeka ngasina preparation haifanira kutekwa nababa vainofanira kutenga but vanokudza kuti pfekedza zvimwana wakazvara kana ndakatombozvara urura kuti unotofanira kutopfekedza zvinhu zvimwe mwana handina mari yekuti mumwe wasenga nhumbu ndotenga wasenga nhumbu nevase ndotenga but nyange wekutanga wacho zvaakangokura achipfeka ipreparation anga asitori nohembe ndazonzwa uchiti kubva ipapo wakaita mwana wechitu upenyu wakaramba uchitoita se uchitooma ndezvipi zvakanga zvaakunyatsoitika mukurarama kwako magarisano amakanga maakuita pambapo zvazvakuitika ndezvekuti pamba pakatonge pane magurupu ekuti vamwe vakadzi vanowirirana kwavo vamwe vakadzi vanowirirana kwavo saka vanenge vachiwirirana nemurume vanogona ngokugadzirira kana nyaya iye murume pachake abikirwa chikafu ega abikirwa chikafu chake pake ega anga asingachawachirwe hembe nesu anga asingachabikirwe chikafu nesu aidya chake chiri special isusu tichidya kasadza nemakabeji saka upenyu hwakazingaoma pakuti tata akufa nenzara pamba zviye zvekuti pakabikwa inonzi chimodho yaingopimwa makapu 3 eupfa pamuri vana vakadzi 39 vana tati 18 vana vamakaita mese muri tese vanga vachiri 18 vamwe vakadzi vatori nenhunu akazvitakura saka pamakapu 3 efulawa oiswa kana amwe eupfu nyange chimodho mukachibika achiita se achikwani waingotsidza kuti mapisi andaisirwa 2 kana 1 osira mwana then totanga kufamba munde vanhu iye tichitora zvibage zvezve zvaita se zvasaririra tobika mangai kana ukanga maputi towana kudya kuti tinzwewo kuti munin'ina wangu anga akazvitakura aisvika pakutadza kufamba achibvunda kana kunzwa musana ndindaitozopinda muminda yevanhu ndotanga kunhonga chibage chekutoti nditi ndikabika ndopa munin'ina wangu nemwana wake anga ine mwana plus nhumbu
Saka tatakurana malife inorwadza. Tatakurana malife inorwadza. Murume asingachatauri newe ukatongoita ka mistake awairohwa. Ukoko kwatatawe kwawesi kuti taitombotiza tichienda musango chitungisa zvazvirina. Uko kwakusisina ngokuti unotiza uchienda pai musango. Wazi dzimba idzi dzepasano city dzingori tumba turi pakati pechisango kumuseri kwematenga epasano city. Saka nyango kada kuti utiza kuti ndodzofamba. Masoja anoti nzvimbo ina itendodzokita se kwanika uchifamba. Awaitongorohwa uri pa. Auna kwayoitiza uenda namba dzamai hausi dzababa hausi foni yacho hauna. Saka upenyu hwanga hwaoma wese because aitaura kuti kunoku kwandave ndoita zvandoda because hapana kwamunotizira muchenda. Then ukada futi kutiza anga atenga reke nekuti anenge ada kutiza ndomupfura nereke. Udzoka pana. Ukada kuenda kupolisi ndokucheka nebanga. Saka aigara nereke nebanga pasi pepilo. Saka zvakutyisa zvokusvikira pakuti inini ndakuona kuti nekumako kwandakaita one day ndobewa nebanga ngaira se ndikafa. Imimi chaita kuti muvengwe ni madzimai aya nanzoti kwane mapato vanofarwa nababa nevasingafarwi nababa. Imimi zvatoratidza kuti mamuri kusaidhiri vasingafarwi nababa. Chaita kuti muvengwe kana kuti miswe mugroup iroro chi. Chakaita kuti tivengwe isusu takachitadza kuziva kuti chi, but problem yatakaona ndeyekuti zvakaitika murume uyu ainyanya kuwirirana nevabereki venyu. Vachiwirirana nevabereki kudaroka vaiti maproblem ese ataita isusu ataita ainotaura kumba isusu totukwa nana mai. Patakazosvika pakutaurawo kuna vabereki kuti murume ari kutidai ndopatakatanga kumako. Ndopatakatanga kumako. Nekuti ameno zvimwe zvangoitikawo mulife zvongoti unongomakwa zvimwe dzimwe dzadzitongoro mhepo zvokuti zvakaita like baba wangu akabata zvakazobatwa zvino. Nzwangu akabatwa saka taitongosangana nemunyama. Yekuti ngonyango usina chawatadza unotongonzwa waita se watadza. Pampacho waitotsidza kugara wakanyarara unorwa gore rese wakanyarara usiri kutaura nawo uchitotya kutaura nawo kude. But avashayi one day ravanouya vachingoti kokutukudza ndoda kurohwa. Avashayi. Okay. Nganzoti dzimwe nguva maitomboonogara musango nevana. Chii chinenge chaitika pamwe? Like ipapo indasina mhosva. Munin'ina wangu akatukwa nekamwana kepanext door akanzi mai vako ihuri. Saka munin'ina wangu akagumbuka mbatura akabata mwana wemba amuta se pamurova. Pakumurova paipai munin'ina wangu abva achiripoterwa naumwe akadzi kuti Lisho arova mwana wepanext door. Ndobva ini ndanzi iwewe naLisho mwana wamai vako muri tupeka mubve panapo. Ndikati aine ndogopeka nichienda kupi handina mhosva. Lisho ndiye arova munhu zvanzi munin'ina wako. Parova mwangu wachi wanga uripi. Saka ndangona seti mataurikire nyaya sebrain unosvikoti ina ndamhosva yandapara ndendepi. Handakana kurongedza kana kuita se wasvika pakudzoka basa mubva watona ndakagara. Vati ndakuti chi ndikati ndingaendepi ina handina chandaita se ndatadza. Ndobva vatouya vakatanga vakandidzipa kudai. Vakandidzipa vakandimanidzira kumadziro. Pawatanga kundibaya side rakazengera ndakatoita 4 days rakazvimba kudai. Vachindibaya nekiya yanga akabata. Then pakada uzondiramba ndakanzvenga ndapinda nemuhapwa maudeso andatiza. Vanaenda panze. Vavanditera saka kuzoda kutera kwavakaita vakatya next door kuti anozoungana. Ndobva ndamira tangatomira maybe 1 hour ndichigaya kuti ndoita se nandata kuti nditize ndasiya vana umba zviri se tichirega ndingonyepera kunge ndakunogesa ndibude ndititore vana saka time yavo vakabva vaenda mubedroom anza meno zvavaitsvaga mubedroom vachitora tarisa mabhandi vandatora mimi vandatora bucket naEmilia vandatora zvimajuice ndo vandatanga ndikubuda nedhore kupi rekubathroom kuma ndatiza nevana. Saka ndatiza nevana ndakazongosiya munin'ina wangu ari papo. Munin'ina wangu ndobva atanzi ndakazongoti vakuda kundirova ndobva ndati ndapedza kurongedza nditakure ndiende kupi kumba. Saka ini ndatiza ndakanogara 4 days ndiri musango. Ndichirara paimba yanga isina kupedzwa kuvako. Imba iyo ndiyo ndangorara nevana ndichiti kana kwazochena ndaimuka ndofamba ndotsvaga chikafu andipa chingwa andipa drink andipa chi ndichipa vana vachidya. Ndozvandaita kusvika ndawanikwa neumwana wavaridzi vemba iyoyo. Ndo akandiwana ndakarara mumba wanditakura vanondiendesa kumba kwemurume iyeye. Anga akandiroora. Ndobva vasvika ndobva vatitakurai mwana wemumenzi kuvachi vabereki vake. Tinokwanisa kuzviita asi ndakupai mimi permission yekuti mutakure mwana because mukasazviita nemutsanangudzo dzataurwa nemwana wekunzi mwana we muri kumuabuse muri kudaisuka tokuendesai kupolisi. Sezvo tazoona nje kuti mune mhuri yakaita se yakawanda takurai mwana wevanhu munomesa kumba. Asi ndazosvika kumba ikokoko ndakasvika ndakatosvika ndakurwara nenzara nekusadya nekushayiwa chikafu ndichipera simba
kana angosvika nyaya yanganzi aitongi ipapo murume ngaaende osodzoka. Asi angodzoka abereki akangonditi dzokera kumurume wani murume wako. Then pandakasvika ndichitaura ipo ndakasvika ndichitaura mama zvimwe nyaya tiri kuvengerwa vari kutaura vanonganza vakadzi vese votaura kuti ambuya vada kundijisa mushonga vada kundiuraya. Iwe manje vachibvira mai vangu inini. Okay. Saka mama pandakazovaudza nyaya iyoyo vachiti vakati hanzi ari kunyepa inini handinambobvira ndaita se ndataura mashoko iwawo. Ndikabvunza mama kuti mukwasha wepanouya panapa akapedzisira kudya rini zvikanzi kutosvitsa ma 5-6 years asingadyi pano. Ndikati andiwo nyaya yacho imwe yacho yatochitukirwa kumba tokuvengwa kunzi murida kuti tase kuda vadyisa isi kunzi makati pamushonga futi kuda kwaita se vadyisa but hativabikiri hativawachiri. Saka nekuzogara life yakadaro takabva tasvika takabva tabva ikoko tichidzokera kuti takabva tasvika Shenzhen. Vanhu vese garai makangwarira vanhu tu vabva kumusha kwavo vabva vakabata mushonga munogona kudyiswa kana kuuraiwa. Ini chaenda ndakasvika ndikaripoterwa kunzi ndakataura kuti amboida kundidyisa bhozi vaida kuwana kuzondidyisa by force. Nekudaro zvakabva zvaitoita wese svikira ndatoona kuti life yandiri kurarama zvinhu zviri kungoramba zvichiita se zvichiwedzera. Pamwe pacho unochishingirira uchiti zvichaita nani zvichaita plus uri muchechi imomo hauna dzimwe pfungwa dzaunochifunga kuti ukazobuda chechi uchanoita munhu. Nenyaya nenyaya yekuti like unochiti 1 hauna kudzidza 2 hauna kana chaunomboziva wangokurira muchechi. Unochitonzi ukangoenda kunyika ikoko unosvika uchinotambura unoita rumbe rekupedzisira haumbowani kana murume anokuroora kuzombofaka mwana. Saka zvinhu zvaingototi taingoti tikabuda toendepi vabereki vedu vacho havana chavaita se chavainacho. But andikuzoona kuti life iyi haichaiti. Ndakashingirira ndikati aenda kungoenda kana ndinotambura ndinotambura ndiri pamba pani pamai vangu. Ndakatoita zvokutotiza mumba ma9 dzeusiku. makatiza sei? Zvakaitika vakabva kubasa taibva unochera mvura. Tibva unochera mvura pane mwana anga wepa next door anga ine kamwana kadiki katongoti kuma 2 years. Vatanga kumuzuva achichemera mai vanga vakwira vachienda hanzi kumusangano yekuchechi kwavo ikwe. Achizvova mwana ndobva ndatanga kumutsura kuti mwana usamuzuva ari kuzadza chi ari kuzara mauswa. Saka isu tinekuda kuti hatitendedzi kutaura nevanhu ndakasvikirwa ndichiita se chitaura naye. Kwakutosvika ivo ndo vakatotungamira mubva vaenda bva vanondimirira murume yatairara vakabata bhandi. Pavanditi ndakati chinenye kutaura nevanhu. Ndova ndazama kuda kutsanangura kuti mwana yanga achizvuzvurudzwa saka ndanichitsura mwana kuti usatsudzura vakabva vatadza kundinzwisisa. Saka vabva vati ndotodeura ropa panapa ina handidi zvavanhu vanotaura nema next door panapa ndakambokudza chibva wabuda. Saka time yakabuda ndakabva ndasara ndichiti lisho ina hangu ndakurongedza bhegi rangu ndibve pano. Time yandakawadza kuti ndakurongedza ndieni musandirova ndakuita se ndakuenda beta ndiendomba kwedu havana kuzodzoka murumu mwe. Vakabva vaenda kurumu kwavo ndobva vanogara ndobva nditi kana wafunga kuenda enda. Ndarongedza bhegi mbandati azviite kuti ndibude kumba ndikuzivi mutauna ndimuzivi. Handina kana kwandoziva kuti ndinoenda. Gai ndinokumbira kuti ndikumbira kuti munondisiya kupi. Ndakaenda ndikanonoka murumu mavo vanombofura dho vandadzokera. Then manheru vakamuka mva vanamata vakanamatwa kuma 7. Indobva ndaenda unonamata handambowana nguva yekutaura vakangonzvenga vandatora nguva yekutaura neni because indaitotya futi ndikaenda pavari ndiri 1 vangu nauta se ndirova. Ndobva vazouya kuma 8 dzeusiku ndobva vanditi saka pavanhu vanga vachinamata vanga vachirambira vakanyarara. Ndobva ndavati ndikumbira mundiperekedze kuenda kupi ini kumba handizizwa kana wafunga enda kumba kwamai vako sumuka ubve pano wega handitambisi mari yangu ichikuperekedza kumba kwani kwamai vako. Ndokana angoti zvakanaka ndatomutsa vana vangu vanga varara dzadziri kuma 8 ndamutsa vana vangu vakaramba ndapfekedza ndapfekedza zvunhu ndobva ndapfeka majusu ndapfeka chibhegi changu bhegi mandaisa hembe mandaita se mandabuda. Ndokubuda ndakatobuda ndichitoita zvokunzvenga because ivo pavakangobuda ipapo vakabva vanogara pansi. Nditaimira kuti ndikangobuda saka ndakabva ndabuda nekwanga kwasina kugara ndova ndajamba mba ndabuda ndatobuda ndakatozongoonekwa nemamumagadhi epakambani tiri pakati pemakambani ndakaita kukomberedzwa nechikambani ndovakandiona kati uri kuenda kupi ndikati kumba zvanzoka urari pano uzomuka uchienda kumba mangwana. Ndokubuda kwandakaita apa direction yekumba haisi kuzikanwa. Ndandisiri kutomboziva ndatosvitswa mutauni imomo ndakasvitswa mutauni zvokuma 5 bani ndakangotongokwira kombi yaitimbari ndisiri kutoziva kuti makombi anoendepi. Mari yacho warara pamagadhi makuseni mari yekuenda kunokwira kombi kumare. Ndandine mari yandakati takambotambudzika zvikuru kazvimaheti
Mayeti aya munozopfeka ishinda anopfekwa kwa maranga. Iwawo zvokuti wainotora zvinhu mumabhero zvishinda orudunhu roruka heti. Ndainyanya kuitira vana kuti vapfeke zviheti. Saka pandakaruka maheti paipeka ndine vanhu vakazinga kutoti iwe ndirukiro heti ndokupa $, ndirukiro heti ndokupa $. Nekunogara kwatakaita uSunway City mari iyo ndandingori nayo. Yanga iri mari? Yanga iri $10. Okay. Saka mari iyo ndinayo ndashaya zondotenga kana kwekutenga mazepi kwakusina. Sokuti unobuda uchinotenga mazepi cheko kwakutori kure kumabvuku 10 off kwe. Ndokwaiva nezvomusika saka wasingatendedzwi futi kubuda. Saka ndakangogara nemari ndo mari yakazongova mari wangu yekuti ndakazotsvaga munhu mumbara akandiperekedza unokwira makomba aiti nonzi tichienda kuchitongwisa unonzi South Park. Ndokwa kwaigara sisi mwana mukoma wababa. Ndo wega ndaiziya because ndakaenda pamba pavo ka1 murume wamukuru wafu. Mama tina unamo. Ndokuona kwandakaita pamba papi vamukuru wafu. Saka ndopega pandakaziya ndikasvika ku South Park ndofamba so semafambira atakaita ndo pandakasvika ndichichema paisisi ndibva wazofonera mama ndibva vaita se wayozontora mama akati nenhamwe yawazoona mwana wangu achichaita kuti uita se udzokere gara hako. Ane kugara kwandakaenda ndakagara ndinofunga gore rese ndingori pamba ndisingafambi ndisingaendi kubasa ndisingaita sei because miri wangu uyu wausingatomboiti kuti unotsvaga basa. Wakanga wakaita sei mwiri usingatsvagi basa? Ndakapera kuonda. Zvokuti kana wega unototi kunotsvaga basa kana simba chairo panguva pacho unongosina. Saka mama akanditi bheta umbotoita se umbosimbei kana wazomboti simbe wozotsvaga kochi basa. Baba vana kudzoka here panguva yese igore rese ramanga makagara here? Baba vanga padhezi wababa wangu asipo wangu ari kubhowera. Waisatombodzooka zvavo? Baba vakandizvara vanga vasipo. Ndakatosvikawo baba vavo vasipo vari kubhowera kuti ndizive kubhowera kwanga kuenda rini kuti zvakaita sei handasiri kutoziva because unosina kana kuti unotaura namai vako pai kana pai. Ndakatozosvika nyingonzwa kuti baba havapo pamba vari kupi kubhowera. Baba ndipo wakazofona wanzi ndo masituation ane mwana kuno mwana akadai. Baba akati mwana ngagari pai pamba ndichauya. Ndokugara kwandakaita pamba iye anambobvira atera. Akazofona after 3 days kuti ashindiro kumushaya kumba manje kuna amai. Ndipo akazofona mama mubva wangoti tsvagai mwana wangu ndiri kumuda kupi no. Ndobva vati mama tomutsvaga chimwanipi kuno tiri kumushaya tatone 3 days tafamba tatendera ashazi kumuona apa akabuda nevana. Kana mai handina hangu basa nezvakawanda mwana ndo wandiri kuda. But mama wangoziva kuti ndiri kupi ndiri kumba. Akazotoudzwawo zvake unzi munhu wamukutsvaga tori kumba kuna mai vake. Ndobva azosiyana nazvo ndokutonyarara ndokunyarara. Ndakanga riri gore ripi? Ani? Pawakabva kumurume wako uchienda kumba kwenyu rakanga ragore ripi? Pandakabva uku ndakabva 2022 muna August. Muna August. Hauna kuzombodzokera futi? Handina. Komunin'ina? Munin'ina akasara. Ndakangomusiya. Because ndakamudza kuti kana zvakuremera uchauya hako wega. Akasara but akasara ndopa akazosara achiti sisi kutambura kwataita kuya kwakuri nani. Pane zvazvakuitwa. Because nyange sipeko achisa bara isherwa muri yese. Bara sipo muri 9? Tiri 9 wakadzi nevana. Wangoverengwa pabounds une vana vakati 2. Popimwa kamuti. Alright. Ibari sipo iyi. Ibari sipo. Saka ukanzi une vana 2. Zvikureva kuti pako ndeapa neapa. Kamuti kacho kanenge kakareba zvakadini zvekuti kuitira kuti uwane pakwane manhamba evana vese. Kanogurwa zvekuti like kana kakatogurwa like kazhinji kacho kakadaso. Kakadai kakagurwa so. Then kopimwa kunzi Ashi Mary Emilia Pogo. Payasvika ipapo ndipapo. Payasvika ipapo ndipapo. Kana zvaramba kamuti karebesa kaigurwa futi. Kuti mese mukwana. Safe pa 2 kg. Pano upedza mwedzi waingopimwa kagaba keyogati. Upedza mwedzi? Waizofana upedza mwedzi. Kana mwedzi usina kukwana vatengi mwe 2 kg yese. Toti hauna kupedza mwedzi. Zvaizofamba sei? Hapana kutamba. Waitozongoti kana panowachwa hembe dzavo iwo. Woenda one like twakakosha twevana tuhembe twanyanya usibati. Ongoenda pahembe dzavo dzabva kuwachwa idzo ongotsokota mwana uzowana chiita se chokupfeka.
papasina. Okay. Kuchechi tinoziva kuti vanhu vekwamarangi vanoita zvekurotera ndizi. Ndakurotera uri mukadzi wanhingi, takurotera uri mukadzi wanhingi. Hazvinei kuti mwana ane makore ekuti akwanisa kuti aroorwe here kana kuti ane makore waya 13 akaita kuti muzosvika pakuenda kumurume. Variko here pavakadzi vese 9 ava kumba kwenyu 8 ava vakanga varoterwa kuchechi kana kuti ndezvekungowirirana kwemabereki kuti aiwa mwana wangu mutore zvenyu muite mukadzi? Zvaifamba sei? Vantozi umwe akaita kupuhwa murume angabatsira panhamo, hapana akanzi aroterwa. But vakaenda panhamo umwe munhu anga ashayikirwawo ndobva vangonobatsira kutakura vanhu kuita sei sei, ndobva vanzi mwana tokupai mwana anga ari grade 2. Saka mwana uyu akaita zvekubhadharwa kunzi maita basa vanzi tokupai mwana, ndobva wapiwa ainzi pure, ndobva wapiwa plus kadiki ikako kakatori katiki che vatori 2 mukoma nemunin'ini. Saka vana vanonochengetwa ikoko kusvika vakure here vantu vanogara kuvabereki vavo? Twatutoriko kumba aturiko takatokurira ikoko izvezvitaura kunoku aizve zvanzi ane mwana mwana grade 2 ndo number 3 andakasvika iri number 3 kamwana kako. Saka toti mwana uyu akaita mwana wake wekuti anga ine makore mangani? Ndauzaziva kuti manje kuti anga ine makore mangani because 2014 pa 2000 chika mwana kapure 2014 ma 2003-5 uko kuti anga ine makore mangani ndauzaziva kuti anga ine makore but panguva anga atopuhwa murume kudhara kare ndakatosvika ari kuma grade 2 ndakatosvika aripo zvinzi mudiki asi maiguru. Saka toti maiguru kumwana ndaiti sisipure. Alright, tichitarisa kugara kwese kwamaite ndanzwa uchiti munhu wese vamwe vakadzi vese 8 mai vekutanga ndo vainzi chi mama. Tichasazira revana ava murume wenyu uyu nemudzimai wake vakanga vari vanhu vekuti mukafungidzira kuti makore avo vakanga ine makore mangani nguva yamakasvika imimi? Angakura mukadzi mukuru anga utochena musoro. Ndikuti kuma 50 agonosvika here anoti? Kuma 50 ikoko kwanga kutosvika. Nyanya murume anga atokura. Inini handatombobva ndichiziva kuti murume ane makore mangani. Handina. Because munhu aitotyisa. Kuti haumubvunzi zvisina basa izvozvo. Munhu aitotyisa. Asi tomborinangana nguva yekuti unobvunza kuti munhu murume uyu anga ane makore mangani. Anga achisina. Asi munhu anga akura. Mazera ana baba chai? Mazera ana baba atokura. Ma first born awa angatori mazera edu isusu. Okay. Ndanzwa muchiti makangodanana nemurume uyu 2 weeks. Rechi3 afati achiroora. Kudanana maidanana sei because ukutaura kuti munhu achaitotyisa? Chazvo ungoti pamwe angona ngofona pafoni yamama alo uri sei? Ungoti une munhu. Handizivi kudanana kwacho kuti kudana ini handitonyatsoziva kuti munhu kana achinzi ari kudanana nemunhu kunyatsodanana kwacho kuri papi handinyatsozvinzwisise handizvinzwisisi kuti unzi munhu ari mumba ari kudanana nemurume wake hazvitorimo handizvinzwisisi senera hangu ndichiti nangu zvokuti ndichinzi ndicharorwa izvezvo zvondirambira ndirambira ndakutongoona kuti ndikashanda ndichichengeta vana vangu zviri nani. Hakusina imwe shamwari yandichawana mulife mangu inodarika vana vandinawo. Hakusina. Because murume ndagara ndotomutya, ndakutongomutya. Nyangwe ari mudiki sei ndakutongomutya. Kuti zvinogona kunge vakafanana. Vanogona kunge vanhu vakangofanana. Sekutaura unoita mwana unonzwa vachinzi vanzi varume vakafanana. Saka unenge wakutoconfuse kazi. Saka varume vacho pamwe vakaita sei vakafanana. Alright. Kuchechi murume anga ine chigaro here? Anga ari mubhabhatidzi. Inofamba sei tinoti chi malevels achekuchechi anofamba sei? Handi panenge paina pastor zvichienda. Murume wenyu akanga ari pachigaro chichingani? Panoita vanhu mhosva dzavo vachitongwa mhosva. Inotanga kutongwa nevana vesangano. Yosvika kumarabha umo. Yozosvika kuwabhabhatidzi. Wabhabhatidzi ava ndo vanozosvika kana yazosvika pawabhabhatidzi avo ndo vanosvika kumukuru wechechi. Saka chinzvimbo chake chachiri pakati pekuti mukuru wechechi nevana vesangano. Ndo panga paine chigaro chake. Anga ari mubhabhatidzi. Nyangwe pai panonzi pada kubhabhatidzwa vanhu.
ndiwo vanga vari vababatidzi pacho. Vanonzi nyaya dzevanhu dzanetsa dzauda kusvika mukuru ndo vanodzisvitsa. Ndo vanga ndo chinzvimbo changu ainacho ndose muchinzvimbo chachina baba vangu. Okay, ndanzwa zvekuti chiratidzo kunoenda madzimai anenge aine pamuviri. Ko vanenge varwara vanoenda kupi? Ndikoko futi. Saka vanagogawo ndo manesi nemadoctors. Alright. Kunoshandiswa chii pakurapa? Tozoti vanhu vakaenda kuchipatara kune madrip, kune mapills. Ivo vanoshandisa chii? Mvura nemaporridge chete. Porridge chero? Maporridge asina sugar, asina chii. Like unongo nonzi imwa 2 liter. Yeporridge? Yeporridge, Ni kana 2 liter mvura. Ndo zvinoshandiswa chechiwedu chete. Zuva 1 here kana kuti unotoyererwa kunzi makuseni masikati manheru zvinofamba sei paporridge? Maporridge kana utori murwere aritorwarisa stereki unotonzi makuseni masikati manheru. Makuseni masikati manheru. 2 liter zvichimwa. Makuseni 2 liter? Masikati 2 liter? Manheru 2 liter? Ndozvavanoita. Ndo zvinhu zvotendedza kuti shandisa uchechiwedu. Izvozvo. Asi vanhu vanopora here like pamazuva anenge ataurwa kunzi ukamwa usvika kana 2 weeks dzikakwana unenge waright? Imi semunhu akanga ari muchechi umu takuda kutaura manje takanangana nenyaya dzekuti tida kuonesana kuti zviro kwazvo vanhu vanozopora here kana kuti chipatara pane pamwe chimwe zvirwere zvokuti aiwa chipatara ndo chinopinda kana kuti eyo zvimwe zvirwere zvaipora asi zvinenge zvichidawo zvipatara. Ndo panotonzi zvamunzwa chinzi maranga inofiwa. Ndo mafira anozoita vanhu. Because chimwe chirwere ndakatozoona ndabuda muchechi chimwe chirwere chinotongoda chipatara. Ndo paipa panozosvika kunzi munhu aita atofa. Because zvasiyana nokuti wangoenda uchinzwa mudumbu pamwe wobva wapuwa mvura wobva wapora. Vaya vanonyatsoenda vachirwara zvandoona zvimwe marwariro anoita vanaya vanongonofa. Vanongonofa. Tinotori nekwedu kwatakakura iko kwatakakurira mumba kwamai vedu. Kuna anonzi nduku ane chidzidzo. Kwaiuya anhu anenge akazvimba matumbu, vamwe vakazvimba makumbo. Handina one day randakambonzwa kunzi ninga akauya uye akabva ari right. Unotozongonzwa kunzi mai vai vanga vakazvimba dumbu vafa. Saka sevanhu vasingadyidzani nevamwe namo munongoita mega zvenyu? Tunoita tega. Isusu murume wedu aitova nekuti akangofirwa nemwana akabuda nemwana usiku. Akafa mwana? Aibuda nemwana usiku. Hapana next door anofanira kuudzwa kana kusiya kunzi pano pafiwa nemwana. Aibuda naye oenda kupi? Vaenda kuGoromonzi kunoviga ikoko. Ikoko kwatiri tinorapwa ikoko. Kuchidzidzo? Ndokwanoviga. Kozi kuti uende kumasvingo kumusha kure. Pamwe pacho kana wabereka watu vanofanira kunonga vasingatozviziva kuti mwana afa. Saka pane rimwe mukadzi wake kana kuti pamba ipapo asiri mwana akambofa akangoendwa naye kuGoromonzi kuti vabereki vacho vanogononga vasingatozive kuti mwana wachiri mupenyu here kana kuti sevanhu vasingapote vachienda kuma holidays kana kuti kunoshanyira vabereki vavo. Vana ndo vaifa, vakadzi hatina kumbofa. Vana ndo vaifa. Vaifa zvezvo kuti fanike nguva pakauya COVID vaifa. Vana vese vangobatwa nemwe flu yekuti yakauraya vana. Aingobuda aitoti mwana akafa aibuda aiputiridza mwana obuda naye. Mausiku zvekuma kana uma 1 2. Vaenda nani? Vaenda nemunhu anenge afirwa nemukadzi mukuru chete. Wozodzoka. Ndozvavaita. Okay. Kutaura kwenyu kwamunomboita nemamwe madzimai wafirwa kanasi ende unenge uchida vanhu vanokunyaradza umva vaenda kunoviga mwana wevari vatatu pavanodzoka munozoita here kana nguva yekugara pasi kuti makafamba sei kwamakaenda uko makaviga sei mwana zvaifamba sei? Ndambowanda hapana hatina kana tombokwanisa kuzvibvunza because pamwe pacho unenge uchika kuti ukatotaudza munhu anenge akutochema saka unenge wangonzwa tsitsi unongoti tozongoti ukangomusvikira achichema ungosvika umunyaradza zvongoti sorry zvowanika zvozoti wobvunza kuti mafamba sei makamuviga papi unenge wakutonzi futi nemurume une zvaurida kunzwisisa. Saka unenge hazvitodi kubvunzwa zvakawanda. Unotongotonyaradza ari kuita sei ari kuchema. Ukada kubvunza unozvunzi uri kubvunzirei. Saka unototya kuti unogona kupomerwa dzimwe nyaya dzisiriridzi. Ungosiyana nezvakatowanda wanda. Okay. Ndamunzwa muchiti kanyaya kababa kuti aiwa baba vakanga vaine zvinhu zvavakanga vabata. Baba vakanga vabata chii? Sekufamba kwamaizomboita muchinzwa 1 2 1 2 vainzi vakabata chii baba? Baba tangonzwanzwa nemushonga umbobobo. Nemushonga umbobobo but tingofamba chingonamatira tangonzi baba ndo vari kukonzeresa because isusu zvedu zvefamily yedu yese hapana kana mwana musikana ngakarora ari kumurume kunze kwe1 silusi ndo wanga variko but vatori nepfungwa dzekuti ndakusiya murume wacho.
ndovega vanga vasara. Saka nekufamba kwataita taingonzi baba venyu ndo vari kuita sei vari kukonzeresa baba. Ndobva tamboenda kwainzi kwamuchefa zvikanzi baba muri kupomerwa. Muri kupomerwa unzi mune mushonga mukupomerwa bvatangoti pamwe kupomerwa. Then tabva kwamuchefa zvakasvika zvikaita wese. Kwese kana ndaishanda mumba ukoko kumba mandaishanda. Zvaita zvikashita wese zvoti unogona kusvika uchitonzi chakati chisiriricho. Then munhu ozodzoka nato after 2 days ozotasora zvisiri izvo zvandandaita se andafunga. Saka nekudaro takangofonerana vanhu vese tikatoya timboita se timbofamba. Then vansimbo vatanga vaenda kwasekuru vanopiwa zvavakapiwa mbo vanotora baba ndipo vakazobatonzwa nemushonga wainzi gondo. Ndobva yanobviswa inga itori tu. Saka gondo iyi vaishandisira kuchechi here kana kuti kuma trucks uko vaenda kuna Zambia nekuna South Africa kana kuti kuvana vavo? Kuvana. Vaishanda kuvana kuvarora mufamily yese. Vana varora vana vavo vazukuru zvese. Vaishandisa mubobo iwo. Zvekuti isusu kazhinji taitoti nyange tiri kuvarume waigona kurota uchirara nechi nemunhu. Usiri kutoziva kuti ndiani bara zvakazongobuda ipapo kuti ndiwo baba vaita se yaizviita. Saka ndokuzobuda kwazvakaita se ipapa tane 3 days tabva pasekura. Ndopatakasobva takuziya chokwadi kuti baba ndo vanga vaita se vaikonzeresa. Iwo baba muchivabvunza kana kuti pamaya makumboenda makumbofambawo semhuri musati manyatsoenda kuna baba kuti tafunga kuti tiite sei tifambe. Muri vana chete muchifamba pamaibata tsanangudzo idzi uzhinji makahowana here kuti munoudza baba kuti isusu ka tafunga kuti timbofamba musati mavaudza kuti kwatiri kufamba tiri kunzi ndimi? Zvakafamba sei kuti muzosvika pakwati handei? Zvakaitika takangoti sevana takangoti baba muona problem iri kuitika mulife medu mufamily i1 tese tiri kungororwa tichiita se tichidzoka hapana kana munhu ari kugara mumba. Tade tambofamba tanzwa kuti zvii zviri kuitika pamumba nemunhu akaromba akasaidzira mhepo yekuti tiita se tisarorwe. Baba akatoti zveshuwa pada kutofamba because handitrust nhingi. Vachibvunza muzukuru wavo pane muzukuru wavo aive nemariwo handimutrust munhu yangu nanga ari ndiye bhozi ndonzi ndakasaidzirwa mhepo. Vatati asi zvavadaro tatowana chanzi. Ndobva vamwe vese vazviziva kuti baba vaita se ndozvavari kutaura. Zvikanzi iyo baba imi hamuna kwamunoziva here kwatokwanisa kuti tiita sei tiende. Ndopa vakati ande kwamuchefa. Kwamuchefa ndo patakasvika tikaudzwa kunzi muri kupomerwa. Vari kupomerwa baba. Then tazodzoka takaramba tichifamba totonzwa zvekuteta wese baba wenyu ndo vari kuti ungatsvaga zvakawanda asi baba ndo ane mhosva. Hatazoita aiwa regai titase titsvage ndositanga kutumirwa mavhidhiyo pamafoni unzoona zvimboita sekuru tasvo. Mbone zvekuita sekuru chi tasvo. Ndobva tazoenda kwasekuru tasvo akati uyai nawo. Then sekuru tasvo anongopa munhu chinhu chekuti anenge amuroyi pakati penyu ndiye anoita se anodonha. Baba ndo akadonha. Then baba wadonha ndo kwakazotanga kutaura kuti handini ndakadai. Havana kutaura here kuti zvekurodza vana vari vadiki hapana here mhiko dzavakanga vaitirana neaimbova mukwasha wavo kana kuti mukwasha wavo zvichida izvo zvanditi munin'ina wenyu achiri koko achitori mukwasha wavo nemukwasha wavo kuti akabva futi akatobva handina ndamboita ndakaita gore 1 munin'ina wangu bva adzotera akatera arwara asingachagoni kana kutaura akazvimba mahuro esa ureso kuenda vakanga aitwa sei mwana akangoti ndakamusiya aine nhumbu yechipiri ndamusiya aine nhumbu akati azvara aita anzi ndashayiwa chikafu ndaingomirira kudya kuma1 nzara yese ndaingogona kusvika pakubvunda pamwana achiita se achiyamwa. Saka atanga kuita maziso akatanga kuchinja achiita yellow. Achiita yellow zvenyongo zvekutanga like ane nyongo. Ndozotanga kuzvimba kumeso. Achizvimba kumeso batanga kurutsa yellow achiita se ashayiwa chikafu nyange pacho pairutsa pane kwanisa kumurapisa. Akasvika pakunodza murume ndokurwara murume akati tsvaga zvokuita kuti upore. Murume akamuigino wanzi kwe3 weeks. Svikira akazongomuwana akazvimba asingachagoni kutaura. Ndobva vazofonera mai kuti mwana akazvimba kuno mama akati unzai mwana. Mwana wangu unzai because mama atora ngaona mafoto anga ambotumira unzi ona maondera akaita chi mwana dai mamutumira chikafu. Kama mama abva ati unzai mama ndokuya kwakaita. Baba akauya kwa pana uzodzokera akaramba. Akati mama zvichaita ndita se ndidzokera. Okay.
aiwa tinotenda sisi achoti isu chatongovimba ndechekuti sekukumbira kwamaita kuti aiwa inini ndichandiri kuda ndechekuti muri Zimbabwe iko zvino zvekumbororwa zvikandimbomira chandiri kuda imari yekuti ndichange kana maprojects ekuti vana vangu ndikwanise kuchengeta vana vangu ndikwanise kuti vana vangu vaendewo kuchikoro inini sinzi ndisina kukwanisa hangu kuzoenderera mberi nechikoro asi shuviro yangu ndeyekuti vana vangu vaite sei vaende kuchikoro vasararame upenyu hwandakaita sei hwandakararama tovemba kuti aiwa muri yeZimbabwe vanhu vanonzwisa zvikuru vanokwanisa kuti zvichemo zvevanhu zvavanenge vanzwa nemwoyo yavo vanokwanisa kuita sei kubatsirana neni. Heyo nyaya mainzwa muri yeZimbabwe nyaya inosuvisa nyaya inokatyamadza kuti mwana we13 years anoenda kunororwa nemurume akakura zvekuita zera rababa vake. Iyo iri nyaya yechechi yekwamarange inonzi aiwa hazvinei kuti zera rako riri papi tikatongorota kuti iwewe ndiwe wakafanira kuti unogara nemurume uyu unotongomuka wava murukadzi wababa nhingi. Chikumbiro chavari kuita ndechekuti pavana vangu vaviri vandakaita nemurume uyu ndichizotiza zvangu chandiri kuda iko zvino ndechekuti ndiwanewo mari yekutanga maprojects mari yekuti ndikwanise kuchengeta vana vangu vaviri vandinavo vaendewo kuchikoro vasaite upenyu hwandakaita upenyu hwandakararama wekuti handina kukwanisa kudzidza handina kukwanisawo kuona kuti nyika inofamba sei. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo ndinoti chisarai.